ndiko youtswa shona zihamba mwezi Nani ndio ngwana? Bro, oviva. Hey. Ndiko apply loan ya villain nga dzina lori Victor. Ndele Tamola mathematics. Quantity represented by an arrow with both direction and magnitude. Vector. Ndine. Ngore ndiko just gwebenga. With both direction and magnitude. Oh yeah! Sasa chigiri changa chiso. Ndofara gani? Oh yeah! Chitu nchadzikove. Nonovya nachiona chigiri chona nchadzikove inobva chana bebwa. Aninyage chimwe chaonini. Oh, man. Zvaita svimbalera sezvone chimuspinga. so zvienda kutoda ndichede inobva bhangani upata rocket and then mwedzi ndiwa urini. Wow, ni presenta zvavudi. Ndiyo kubonechi shrink ray. Hai zvordo zhamba sungwara zvezvino. Anina. Ende ndona wana manda oda bhangani na ombela chelede. Rido zhamba. Urini na imwevo idea. Chelede ine hii banga ya kuinvesta kaini guru. Yasedza zvote zvine nakuita uritakadza profit. Ndingatozivisa. Arisokori hili apula ndi ini. Arasaona chelede ya shumrau. Nosvipfams. Vonani guru point ndi unadzivile ninjisa ponda. Tuku kaini. Vasekene kaini. Tuku kaini. Samumwe mtuku kaini ufi Victor ukubvutsa piramidi. Bro, oviva. Ndikozvibva. So ndinopedza wana chedu yopata rocket ndidova ndiko. Wana ni shrink ray then ridoamba.